Money changer wekuChinhoi ourayirwa $9 nemumwe wake. Uye nyakuuraya akanga asina kana mwedzi abva kubuda mujeri nemhosva yekubira vabereki vake mari achinotenga zvinodhaka. Hama dzinodikanwa, say no to drug abuse, siya guka, siya mutoriro. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvakare nenyaya inosuwisa uye ichirwadza kunyanya kumhuri yeChinhoi pamwechete nemhuri yemufi. Ndinokumbirawo ungonyora mucomment section kuti rest in peace kuna Tinotenda Nyamukute. Mhuri yeZimbabwe, nyaya yandauya nayo pano inyaya yemurume wechidiki wekuChinhoi aizikanwa nekuita basa rekuchinja mari munzvimbo yeChinhoi CBD paTM, anova Tinotenda Nyamukute, uyo akabayiwa nebanga naNyasha Mutodi aiva workmate yake nekuda kwechikwereti $9. Chiitiko chekubayiwa nebanga chaTinotenda chakaitika nemusi weFriday 1 May 2026, musi waiva nezororo reWorkers' Day. Kunetsana kwakaita vaviri ava inyaya yekuti Nyasha airamba nemari yaTinotenda yaaiva ainayo. Kunetsana uku kwakaita kuti Nyasha abuditse banga abaye Tinotenda parutivi pedyo nembabvu. Nyasha aona kuti abaya Tinotenda akabva ada kutiza, asi pakaitawo vakamubata ndokumuendesa kumapurisa. Kubayiwa kwakaitwa Tinotenda akabva akolapsa ndokumhanyiswa kuchipatara cheChinhoi Provincial Hospital, uko akazotransferiwa ndokuendeswa kuSalimugabe Hospital nekuda kwekondisheni yaaiva ari. Zvisinei, nemusi weSunday 3 May 2026, hama dzaTinotenda dzakazivisa mapurisa nezvekufa kwaTinotenda. Nyasha Mutodi nyakubaya Tinotenda nebanga anonzi akanga abuda mujeri last month nemhosva yekubira vabereki vake mari achinotenga zvinodhaka. So ladies and gentlemen, ndoda kukusiyai muchiona mavideos aNyasha achiita maindications emubayiro waakaita Tinotenda nebanga, uye ndichakupai mavideos emutumbi waTinotenda uchitambirwa muChinhoi. Asi muchinge mapedza kuona mavideos aya, ndinokumbira kuti tisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Bueno, ahora hago nada, digo,